video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. So already do you know to put on but it's something that keeps happening and some people take advantage of the situation. Bandoti noti munhu akangwara boza ari kubudisa mari iwo ndio akatadze kugadzira ka live German boy wana mari boza wana uri kutaura vanhu vakamborira ka asiri zve vanhu vakatombo kurira next door kurira nyika yese vanhu vaitochaje not less than 1000 ka ajamani nisana ambokudzwa ndobhuka ndotoudzwa nzi ninga akambobhuka mari akati ninga achaje mari akati chamu unoziva ndakamboita zvemagaramba zvesvo ndaitoziva kuti ndingi tikumba mari yakati ningi yakati though yakanda hangu kuzokudzwa kuti ninga inzi yakati but ndotoziva kuti ningi yakati pana wandiwana mari not less than 1000 and especially munhu kana ari papeak wese Germany kana atowana mari shoma pamwe anenge atongonziva ngopfuura ndipo birthday rani ngongo 800 panenge achimbonemba one song Germany unongowana mari saka ndonange munhu anenge ari careless egg ngatisadedo zoshandisa blaming game yekuti ninga akazodeo tutanga kublame kuti company yakati yakazotora munhu ikatanga kumushandisa kana mbinga nekuti Germany akangwara munhu ndo inonzi business kungwara kuona pawana profit unoenda unoita ipapo pauri kuita profit Germany tikangoziva kuti kwakati kune mafans ari kuda music dzetu tinde tunoimba ikoko ndo kunonzi kungwara kwacho saka munhu iye ane business akati unoti okay pane munhu akaomerwa da kubatsirwa akuti notonobatsirwa naye to advertise handi ari kubatsirwa kuna advertise iwo zvibatsiri wega nguva yaunenge uine mari yako handiti kuri dozida ngazonyora ndiona munhu akunyora pafacebook batsirai ninga azodayo it's not a must Germany kuti munhu abatsirwe munhu aimbowana mari munhu anekati ngaabatsirwe munhu anga asingawane mari uro munhu asina kupinda papiki munhu asina kusumuka munhu asina kuwana mari chezvo but Germany kana tikutaura maartist ekuti vakarira wakaita mahit song wakona not less than 1000 wakaita more than 5 hit songs ngatisataure zvekuti hanzi munhu akashandiswa ayo kuva careless Germany kuva careless careless ja alright Timan what is your all-time favorite rhythm in dance? Tyler Kim rhythm. Not because ndora gazira but ndora ngarakaipa time yacho up to now. So you sure not 100% sure. Gatisi no, arbo, but wangobvunza opinion yangu. Inangokudza muonera kuti all time rhythm randro simbisa okuside kwangu inini. Not kuti ndakarita itaila Kim rhythm. Ndora ndoto rhythm rakaita angarakaipa. Ndatogadzirwa ndichitoda rhythm ro zvoti anenge kuti nditsona ro rhythm roro rinokundwa nemamwe. Anenge aito zvaari kutsvaga. Because ndakatoita shungu isingaito ndigadzira chinhu icho chacho. And up to now ndotosimbisa ene ndochinji totondiinspire nguva yese ndikangofunga izvo zvekuti paipe ndakagadzira rhythm rairi ndaigadzira nchida ndotobva ndatogadzira mamwe maworks ndine power saka kuona pane munhu angainditisa nharo ndezvake nema-ancestors ake but inini kwangu inini ndorakaipa ndokuramba waenda Well, your last words, Timan. As a producer, in terms of dance, just your last words. My last words ngoti vanhu ngavashande zvine simba vanosvika especially mazimdenzo artist vanhu vanoshanda German vafanira vanoshanda handikunyeperi ndinaona ndotoziva zvekutoti pazuva chapanoona kurekodhera 4-5 masongs saka
vanhu ngavasazofambe zvavachiti kusabotejwa tikuita sei munhu ukashanda jamani unosvika sisi ndo zvatingoti tasingatiratotanga kutongoti mai manje utopanda kumbobhaiziwa kumborarawo kana pawiki utsvago 1 day raunotorara kutorara kana na 8 chadzo but kautaura ndokuda nguya mustudio unovhunduka ndobuda late jamani 2-3 am ine njemuka na 6 kazhinji hope dzangu dzidzatopera zvekutoti ndatongojaira zvaya zvekutongoona ungotiwo 1 day raunongotiwo miri unodombozorora 1 day dzaunongorara kana na 8 even chero kutanga na 6 yadzo ungotomo kuseni na 10 Sunday ndopatonomboenda kubhora umbonoflexa bhozi pfungwa dzinoita dzoda kurefresh but ini mashoko angu ndingoti vanhu ngavashande zvinhu zvinoita jamani hapana zvinhu zvinoramba kushanda chete because I know to nana fee kono vanhu vepo kutungiza obviously kune vepo you also producer Matez waizvitora sei iwo kuti zvinonzi chimbare zvinonzi ukona zvezvo it's normal even up to now hazvasiri zvaya zvekuti area yakati kaunti yakati zvafanana tongoramba chingoti fya Jamaica mamujambotaurira kuti vandu kwakatora kwakuna na Deft House anani wabata tongodzokera ku South Africa kuti rone magroup rakati nerakati saka hapana chandinoona chakaipa kuti zvinzi kushitungisa kunonzi chitungisa chichi Mbare Boys chichi wabata even izvo wada kutarisa zvitoriko kune artist untoziva kuti hasina kumbomuona achirekodha kwa producer Nengi sinoti kuti afarire producer but anewo wake vaanofila anewo wake vanoti ava ndo vandotemba kuti nyangwe ndikaimba song yangu ndada kuibudisa next year ibuda ilike wabata saka zvinhu izvo zvakangobvira zviriko kudhara even up to now zvitongoriko ende hapana chakamboipa pakuita magroups kuti kune group rakati zvinhu zvinotonakisa mangoma hapana chakatomboipa. So what is your opinion on ma-artists arikutangawo mastudio ma-artists arikuitawo mastudio zvezve handione pane chakaipa njamani iwe ukabuda ukaenda mumashops apo unoona pane musika mungani akawanda but unofunga kuti vanhu vatengerwi idiwa dai vasingatengerwa vasingaende ipapo munhu ngaangoita zvaada jamani at the end of the day ka pana mwana angada kubatsirawo ma-upcoming bosi ndandikwanisa kuzobatsira vese but artist angu unotovhura studio kubatsira ma-upcoming achitowo zorekodha kwandiri but kwakashita kuti ma-upcoming awane gap mumwe anogona kuitira studio kuri yes ari kumbotorekodha madhema ake uye atoita mafinal so I don't think kuti big problem because handingatyi kuti ndingaburitsa avhura studio kana ndingavhura studio rasa ndakutovhura studio kuine vamwe vaona kutombotya kuti ndavhura though hangu ini pandakavhura vakavhunduka but ini hangu anobita se handityi kuti ndingaburitsa because ndinoita zvinhu zvangu ndega handikombita na anyone jamani. Okay. Fine. Wakutsvaga basa maproducer unotonitsanangurira kuti chichanyatsaitika Matez ende vanhu vavo vakazozvifila sei ivo wakunzi vatima ayo sezvandambokudza zvazvo kuti vanhu apa ndachitaura point ndasiri kublama uri kuita sei ndachipa example yekuti masumukiro andaita kuti ndakatombopinda none mastruggle ekumbodii ndaitoona nemaartist andaitodza kuti yekumaridhima vamwe wacho chitoignowa vamwe wachitoita sei wabata saka vanhu vangangonyora pamafacebook but munhu wese paanonyora achitsvaga munhu anenge aine zvaanenge akatarisira kuti ndikatsvaga munhu pamwe ndoda mufana wechidiki uroda munhu akuru uroda munhu aita sei uroda munhu anogadzira type yakadaiwo wabata saka munhu anogona kunzwa pamwe ruoko rwenyu rwakada kufanana asi necessary kuda munhu akaita sei mumwe anogona kunzwa kuti pamwe pane pari kuleka uri pane parikuita sei saka asi zvinhu kuti ndikati ndakazvitora ndikazvisa mahana aiwa hazvini zvitombori muhana mangu but zvinhu zvongoti is part of my journey yandingoziva kuti inini jeni yangu yemagitari ndakamboitawo so ndikambopindawo kuna Nengi kunotsvaga basa rekurekodha ndikaenda kuna Nengi ndikatomborekodhera Great Cliff ndikadii yange ngori pati yejeni yangu but asi zvinhu ndakaisa mahana zvavari kuzvitoro kuti sei pamwe vachitombozvifunge jamani vachitombozviziye kuti zvakamboitika pamwe ndini ndatongofungisawo nyaya yekudhara because zvinhu zvakudhara but handifunga kuti hai big deal yekuti vanhu vangazvise muhana iwa tingambozvise muhana maya ndiri munaribowa ndiri munaribowa maya handiri munaribowa wow Zimdancehall stories Jio ekuratidza ma true stories Pati wakadhisa chikwata muvengi wangu What? You go die broke Zvinotangira mughetto What?
hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma. 1 video man ari kupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit. 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit. 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh. 4 haizi pressure my g zvobuda chero